all the time madire church. Hey, Jesus. Madire arikunza mare ere sasa munhu zoti matutu famba nemoto ubhizi famba netsoka hayo mira ndikuza mira sanipushe sanipushe pasina action unongochita ere nechenda itsenipo tine zvinhu zvatokuronga namatutu zvakangei zvatokuronga kusaidi kwako sauri kuti kubva 2019 munongoronga saka toita sei mungoronga everyday apa ndiri kuita plan unitsvage chikafu ungoti ndingoronga mwari vachanzwa minamato edu vari kuinzwa chanohura ke nane mari kuti andingamazori oili mumba ini wangafungei totonohura kuti hausi kunza mari mumba anotaura zvokuti kuchenje kwatokuita matutu anokuwira nhamo panapa sanibati tarovega urege kuuya nemari panapa urege kuuya nemari ndototarisira kekuti with that money todyei pasina mari todyei munamato futi hauverengi bhaibheri kwavari kuti chikopasisa matutu pastor matutu futi utomupidza futi kuti wavari kuti kudi ivo vechiita mari wakagara panapa kuti chonono chimira kuita tisokera kuti chimbomira zvokutano izvi muromangu ndozvinaritaura kuti kuteererana chaiko hazvipo panapa iwe ndio bhari panapa ndio benzi utopatiswa namatutu iwe upatiswa chaiko uti murume pasina panapa uti murume pasina uti uri murume here iwe uri murume chinoende vanhu vavo ini havanipi chikafu avo havanipi chikafu mumba avo rekandiona matutu enda sabate enda nona sitata inofai kana pane zvinhu zvakasangana ona zvekuko chipi chekunetseka yapa tinyataura nemukadzi wechokwadi matutu ari kunditamba inesi atanga tese chechi zvakanaka nako asi yakutoita one side matutu kuremuona taisei kazatondizochokwadi ndomunhu makumbu regai kuzvikanga makutenda ana maropa elder maditsinga elder ndatenda zoina zibitisa chichi mune chaini baba ndakangopaka ipapapa nezuro saka handisibizwa chii chaitika petakabva kusevhisi popaiziti chii chakaitika otherwise makadini ndatenda makazipinai zvakanaka
Sure. Pane nepapo takasakuti. Mwari vanokomborera. Ndinofanira kuona munhu waMwari timbo. Ndakatomirira ndinoita kuti vakadini. Ishe ngatiti vatitendera. Yaita tiwane kugara. Mama topedza. Ndakatopedza. Zvazvatonaka. Zvazvatonaka chofi. Ndakagara nyapa patiri. Tibone zani. Babo pai. Gochiwa one zvanana. Zvinhu zvacho. Mwari mawa. Chizo chaitika. Padini zvigoredza redu. Agora zvamudaira munhu. Apana ngobata kudai. Bachema ndimasho. Maita sho. Mukuru wangu watakatanga naye chipuka yatimbonotionesa zvokwadi hai nauripo Mr. Matutu doko kana muchirangarira chechi ndavakudai chechi matangira yakaita Mr. Matutu yakaita katosa asi kuti ndonasa kuti mabenefits akuwira ndoita sokuti handisisa chandichaona pachechi so ndinopewa ndakatonetenza pandangoti amdaraurira kuti ndimutaurire zvamuri kuita kana progress yenyu mulife menyu nazvo zvamudenga ina handina kana chandikwanisa kuona pachechi handinozvinzwa hamunozviziva asi Mwari vane nzira dzekuropafadza nadzo Mwari vane nzira dzekuropafadza nadzo panext time zvinouya tichati zvimbodero pamwe kana asi izvezvi zvachokwadi hapana chiri kubuda paya makazviona yangwe mukati vanhu vakande mari inotoprova zvose zviri kuitika lazima ndingokuudzai vanhu zvinhu zvakawanda zvinoitika muchechi munhu vandinichiona handitauri mazvona regai ndichikubata ndichidachi makatarisa tichitanga chechi timbodzoka pahistory chechi tichitanga chechi takatanga chechi tiri tu chikonzero chakaita titange chechi yavanyaya kutsvaka mwari kunyangaira chokwadi yaakuita zvino munhu washe zvino asati zvamira zvakanaka muzukuru hauti tisvikewo kana uchisvika patiri tiri vazodzwa vaMwari saka kana muchisvika munofanira kutsika zvine hunhu wati kuti muzukuru tinosimba timakalizvense chotikani makorokoto sekunga egoredzo hai emakumbo mana mudziyo zvokwadi Mwari vanokomborera vapese papa mataura sekuru muchiti zviri kuita kuchechi ndazozviona kuchechi kwakanaka chaizvo ndazviona kwakanaka hatitachikudza kuti uyai kuchechi memusingati kuuya muchiti Mwari havakomboreri izvozviya zvitoko zvindakangoita ndakatenga mota iyi Mwari vanobetsera ndozviona saka kuri kufambirai chechi kuri kufambirai chaizvo ndiri kunatsozviona pane mukuru uyo unotiwisa aiwa ndiri kutoziva sakuru pangu ndiri kurumbidza nyaya kuchechi ndo kwandiri kunyatsorumbidza kuti kuchechi kunyatsobatsira mudziyo uyu sekuru taura kwamaita kuyamairira chokwadi chacho ndiri kunyatsoziona zvokwadi Mwari mari dzese dzidaza dzimataura zvashiva ndaizviona hati techingoderodero pasi techingoderodero muzukuru asi zviri vasvika nenguva yakaipa matauriro avakuita vaanengozizva ndatiri munhu yavamboindawo zvakati dzimwe nguvava zvino sekuru ndaida kuti ndinyatsozivawo kanomiwo ka ndingoteverawo zvemakumbo ana sekuru ka nyaya dzekuchechi kaisi ndinoziva kuti kuchechi kunobuda mari sekutaura kwamaita paya chiti zvasara zvichiwo mavhiki rinotevera pachingwa idiki mari dzekuchechi kadzinge dzabuda dzinokwana kutenga uchiti imari yekuchechi here kana muzukuru hazvinozvino zvava zvida dai vamboya nedzimwe nguva izvezvi zvizatineni ndachida ndimboatenda elda kana ndaatenda elda ndozozviona muzukuru hakuchechi uyai hakuchechi uyai tinotambirwa chose asi avo ndoelda vekuchechi kwedu avo saka pane nyaya iri kunoitsa
chechi saka kana ukanyanya kutaura zvakadai zvinoita kuti isusu tizosara tisinganingiri nekuputsa chechi ndozochema nekuti muzukuru waputsa chechi wandibadza sabani naelda saka zvakanaka ise asi zvingandikombrena panaka uraitika makatotenga mudziyo nemari dzetiti hazvina kusata ndo marongero atakaita pakutanga kuti toda kuzvitiwanisa mudzi kubatsirana but seko yesizvesisi ndo mapfekera munoita kana musiri kusangana aiwa nomuka Saturday osanokuti ndigere kupfeka asinje sisi makadile zokadi mwari wanotomborera yakadibvereja ndatenda musheri takafamba zvatakapita zvakanaka asirikuzvinorakanaka kuti ranga rire svondo takaita samari makaona mari ndakatumidzira makatumidzira paigara zviya makatumidzira sei ndatumidzira sei kanjani mari makatumira munhu wamwari makatumira ingeri kumba 1000 point yekungoti goreja yezigoreja okay aye ngaucheke foni mavo asicheke mufoni mufundisi pane yandakaona asi handina kuziva kuti yabva kunani yaisina kupruvha ingeri mari yairi 1250 ya ndiyoyo makaita zvomubasa sisi kana mudzokana bheki kana mbozamawo kukonfemawo kuti mari yabva kunani handina kuziva kuti ndimatumira ndakangoona mufoni mapinda mari kangoti asi makadi kukonfema ngotsvaga ulai mari yabva kunani makaita basa zviri tatenda handasina kuziva chokwadi mwanangu mwari vanokomborera mutende tokanatumidzira mari every month yega yega mutombotenda every month titumidzira mari every month manje munhu wamwari kana musingatendi vanhu vanokubatsirai munoona kuti vaita sei zvinooneka usina kuninga zvimwe zvasina mapurufuka kuti ndiani asenda sakazosangana vanhu vakawanda zveti vamwe tichivabatsira muri muchechi pepe ungotendawo kuti amutombomensheni kana pasta musadaro tichizama kuti tokwanisa kuti dziso pashomawo titozama zvinotendwa mwanangu ndakutendai nekundiye kuti moti yangu vakura yangu uchiziva tinowandirwa zuva nezuva unenge uchiti ndafonerwa mwana wadai nditewo munamate mufundisi saka azvimwe zvozvitiwandira ipo paya zvokwadi mungati pamhoza asi tendiwandira zvokwadi asi mufundisi hacho ndakafara ndechekuti mwana wayo akataura kuti pane mari yaakaisawo 1.250 ndakaiona andakusangana nemurodi papa zvitofarana zvakatodaro handizvozvo ndakaiona mari mwana ndakaiona chendinongozina vana mai vomufundisi woku saka hauzozivi kuti havazotauri zvimwe unonge vakunzi handatenga mapuresi pamwe ndadii saka vazozivi kuti zviri kufamba sei shuwa mwari ndomutenda nevana vakandipa nondigorera chose tinotenda zvokwadi murambe makadaro ishe vanoti kwakanaka sei ruoko runopa kudanga runogamuchiraameni vanhu tu vari kundotiisira mari dziri kuma muchechi but muruzi rakashinga mari yainvestment enda zvina kutanga nacho vakadzi vedu pavanoenda kuzvitatu namufundisi vanovachitaura vatuti vakuda kuenda kuitaly vakuda kudai vane mari dzakadai dzakapinda vakatenga mastendi maviri kudomboshava vakazodai vakadai mazvona vakadzi vedu vane vachizvinza mazvona vachiudza vakadzi vedu saka ini misi matoti tinoda kuapa apa ndichadi kuti tirambe tichadebheti nguva dzichinani tichandangodai final decision kana kuti tionesane kuti urit matangiro remember chamari ndaita zvokuimba ndezvemusi mazvona ndakatora mastaff angu ndichaya nawo muchechi mene mazvona sezvo taita chinhu
ndakaura zvinhu zvamaspika makatsva kuchetuka mazvona zvinhu zvingani zvakaitika muchechi mwana ini ndine loss mazve alright izvo zvimakutenga motikari ina makana chii makutenga mastendi zvinotaura zvoenda kuItaly kuti mune brand yamunoenda kuvhura kwakati kwakati indowana chii mazve alright mene ndikuudzei chinhu chadakuda kuita manje izvozvi manje Mr. Matutu muri kumbondiona sani kana muri kufungei pamusoro pano elder alright 20 elder kunzira shamozari kuti vanhu vazhinji izvozvizvi isikana ataura kuti akakanda 1.2 kuna mufundisi ini ndinakamirira kukanzela vanhu chete moti vanhu vakandireda tine maproblem ndosakaona ndava ne4 weeks ndisingabatiki pacheo ndosa kuti ane ndebvu dzangu dzakureva vanichikuplana kuti one day ndifanira kubata ndakuratidza kuti zvechechi handichazvina bacha ndakuita isimba randakashandisa kubva musi watakatanga zvinonisa pasina kuparidzirana pasina kuburisana futi pasina kuita sei zvaunewada ndozvatakuita nechikonzero chokuti izvozvi mangwana chaiko amangwana isani ndikupinda muchechi ndine position yandaingoti nayo ega then ndostrika inini one match zvangada kundosvika kuita mangwana mira zvenditaura ndinai kufonera kuti ndiite nemeeting saka munhu andafona ndo vanofanira kuvatenga rega ndichitaura ndinda tokuudzira kana nditimiza kuprofita nacho pachechi tichionesana ushama taditaita mari wadikukorokera kuda dzese vanandigola vandaza asi zvinhu handaidi kuudza here zvamunoudza ndikandozviudza vanhu zvesima mangwana alright other thing ndeyekuti mafake prophecy timu randaiuya naro ndaihaya tiri bhadhara zvomana mosvika kuchechi kuya mosvika moti mwari akatitira zvakati mwari akatira kuti vanhu vati vaatende vachinatsokuona kuti chechi yedu ine pawo mangwana svika ndizvibhodhomira zvese nemadhiri enyu amunoita zvere mavhidhiyo amakadhakwa papati yaya andaiva nebaby shower yekupesi wangu mavhidhiyo amamaka madora yamakadhakwa yanisagomudiri now mangwana ndikuzvibhadhamira nechikonzero chii makatadza kupopana regai satani akushandisei regai kutendera satani achikushandisa isusu ngatidzogerei pakutanga zvandatakarindisa tichazvigadzirisa ngatidzogerei pakutanga pamavambo pane somo yakaibva namachesoya macheso akaimba somo kuti pakutema munhu takatema tose takadavana but tapedza munhu vakawana wani munhu akadavira kuti ndini ndakarima pakugobora zvesena kuti saka imi ndimakaita zvesana because everything chakuya kwamunhu isakutotaura semapenzi nevanhu kuti hapana kufamba neswada kana tse imofamba nemotikari ndakakomborera mamuchaura nemuzukuru wenyu mamungazikuti handizvirenga ndakachekera muzukuru achotaura kuti imimi sekuru ndo zvamaitaura zvokuti mari kuchechi chichi and obviously mari ndo zvati mari inopinda kuchechi nekuti makanyepera vanhu kuti pane amplifier inoda kutenga yechichi makauya nechiembu chamakauya nacho chechi kuti 16 mari nzwaika nzwaika nyaya apa ndeyekuti isusu ngatidzogerei pakumavambo tirizove zvinhu zvose nechikonzero chokuti makatadza ndakakupai hatingaregi satani achitonga chechi hatingaregi satani achipindira mukati metemberi but mamunzoisa mweya wamwari inofanira chikonzero chakaita kuti tivhure chechi chii zvakaoma saka tese tatakateya profita ndiwo ko zvapadai alright tichazvigadzirisa gaiti tichati but magadzirisire ndo adakuda mangwana uchisvika before ndaita zvose zvandikufunga ndozviita munondisira kuti tichatora mudzimai wangu amai mufundisi namai Arikudya vauye nemi togara pasi takadai toonesana zvose zvojeka maoneserano atinoita ndeapi nechikonzero chokuti pataitanga zvinhu takatozovaudza zvatainge taronga kwete kuonesana navo saka chatofanira kutoonesa vakadzi avo kuti madzimai edu ava tovaonesa kuti chii because chandikuda choda kupesendi yangu ndikudawo something changu maererano nematangira takaita chii kwete kuti ndima kubenefita makuwana mabenefit makatanga nesting makatenga motikari mine motikari vasei takatanga pesa imari yandakaspenda inini chikuisa musamba mangu chechi inenge haya wakanaka seruoko kunopa rwakanakira kune vemuchechi vanopa vasingazivi kuti chii chiri kuita mufrani because apacha tisingazivi pamusoro penyu Matutu alright saka isitakakupaisara kuti mangwana tisangana muchechi ndichiita zvandikuda ndichiita zvacho zvandikuda kukora muchechi aiwa isusu dati tichasangana namai mufundisi namai torizos
kana pane zvingaitwa pamastendi acho nedzimota dzacho toona tingaita sei zvifamba. Asi iya imwe yandaiva nayo yakafa yakadojedzwa mukati, saka mazuva ndachifamba saka handizivi muteto kutaura kuti tozviita sei kana kuti ini ndichabhenefita ndichawana property yese yamawana ndatini tichaona togadzisa sei musati musaona. Saka makamirira ani zvinozoda kuti maimufundisi vavapo maimufundisa vasi vakavhura chechi vakanga vasiko vaitori faa pazvinhu izvi. Saka vanouya pachikwana vachiti chii meeting yandemufundisi ndeyekuti meeting yamita namaelda ndeyekuti don't call me elder makutanganasa msichireka kuti anazare kuti elder ndisake mawana nava ne 4 weeks since varuchechi ndaizviziva kuti pane zvandikuda kuita. Handida kuzama kuti mangwana tosangana kuchechi kuti tichiita zvatokupromisa kana kuti mune imwe plan yamuda kuzama kundiudza shamwari toita so wezvanya ndotodawo motikari, ndodawo mastand, ndodawo something, ndodawo tichasvika kubata maimufundisi zvamuri kutizira muchiti maimufundisi she's nothing baba havana chavanozviita, havana chavanoita. Zvinenge zvonetsa pakuti takatendera nazvo tiri vaviri sekutendera ngatisangane kuchechi tosangana kuchechi muye makarodza ivhangeri haizvi tatopedza tichataura ndichakufonerai ndokufonerai pafoni ndokufonerai manje ndokufonerai sacha ndichakufonerai ndokuudzai saka mangwana makuseni tosangana mangwana koto vakure imimi tarisira call kubva now but call chandakatasira call yandashandisa kufonera yakashorota call yacho inenge chavakuda kuitika ndechekudai mangwana pakatadza kubuda something chaona kuti chinoita chechi yatoda kuidribula itange pasi kana muchitanga mosimuka muri 1 zvinhu zvandakasamuya masipika angu aise ndikumatora 1 2 keyboard yangu ndikutora 3 zvimwe zvinhu zvimuyamya zvese macheya nematables nechii ndikutora then mositanga pata then ndotaura everything kubva matengera zvakaita nemadzamakanyorwa zvose zvamakaita saka bhoko usashandiswa nasatani saka munhu washete kuti mangwana makusei yeah. Moto TV.